Kana vanhu vasina chavati vanoziva kana musati mazviona regai kuramba basa. Zvakava nechipo chokudzura mazino muJerusarema chakanga chirimo, chaitwa nevamwe baba vaigara pakanona mapaipai, vaibvisa mazino pachena. Sibaba iwo kubva pawakangoti kunyarara hatina ari kudzura mazino. Chipo chokudzura ichi nyangwe abhiyosi vari vapenyu chaitwa nanhasi muJerusarema chirimo. Mukabvunza vakuru vemuJerusarema, vana amai munjuma vanotodzura, mai munjuma che vanodzura, vamunonamata navo kumachemeroko vanodzura, vana amai mukadota vaidzura, vana baba aGibson amai bonde vaidzura, Philippi amai bonde vaidzura, vana achabaya nzara adhasiso vachiri vapenyu vaidzura, Maxson waidzura. Chipo chokudzura chiripo, chokudzura chaicho chekutobata chekubata zvinhu zvavanotokanda zvinenge zvarombwa nevanhu. Asi mweya mutsvene wakazozvilimita nechikonzero chokuti vamwe vanhu vanga vakuita zvisiri izvo. Musamhanyire kuda kuramba chipo chokudzura sekunge ndo chega chinhu chinoitwa zviri feki. Kana kuprofita futi kuri kuitwa feki masangano. But it's only kuti vanhu hamusi kuzviona chete. Chinodzurika ndechinooneka. Chine zvimwe zviprofita zvikuitwa feki masangano. Zvekuti vanhu votanga vaita metsi dzavo voda profita munhu zvisiri izvo. Tanga vata nhau dzokuti vanenge vaita zvinhu zvokuti anoona munhu vachibva kumashopu akatakura sikadhuko kuti chipo chekudzura ichi chokubata zvinhu chakanga chiriko, chakazomiswa naadhasi wese kuburikidza nemisuse yakanga yakuitwa nevanhu vakanga vakutakura basa raMwari zvisiri izvo. Asi kuna adhasi wese raivako, kuna abhiyosi chaivako. Zvakava nezvimwe zvipo zvamunotaura kuti vanhu vari kuita zvizhinji. Vanhu vari kunyepera kucheka masari vasina chipo chokucheka masari. Vanhu vari kunyepera kupara nyora vasina zvipo zvokubara nyora. Vanhu vari kunyepera kuprofita umwe asina kuprofita. Saka regai kumhanyira kuti hazviko. Kana musina chipo chochi hamuna. Kana musati mazviona. Handisi kuti zvakaita ndizvo kana ndazvisi, asi ndiri kuti musamhanye kuti hakuna muJerusarema zviri mene. Zvaivamo izvo, zvaivamo. Kana muchida batai baba asanda pafoni yavo muvabvunze. Zvaivamo zvakagara zviripo. Batai baba arakiwe muvabvunze. Zvaivako izvo zvakagara zvichiitwa muJerusarema izvo.